Nanti kan tidak ada mampu kan? Kita berjual. Kita itu kita kau ini. Marah di baju. Yang dia berjual apa yang ada di dalam. Mungkin mungkin dah bukan dah kamu. Kau bandar buka apa? Dah cara apa? Kalau kamu suka kawan, kita jangan masuk masuk. Ni mesti tak sesuai dengan apa betul diri. Lagi nak lugar apa fitnah, ini nawang. Sekarang dah kita gari apa. Nanti biar dia kan biar dia jadi kutimu di mula memang lugar memang apa ini nanti. Sekarang tu dia memang jadi jawab, kan jawab kan lebih pasti pamu. Sekarang apa baca apa pamu dah dia jadi lebih. Sekarang waka 2021. Kawaka 2021 Tinuto ilan sitombo milan atita pasa tipatanga kuiswa foundation andaziya ngombe yaivunya mushango ichivunyira twana twayo tudiki kwakazende mushako remvura dziri kumusoro taidzingirirwa patainga tichida kutakurira bhiridha pitset rechimangwana racho kubva tamuka zvidataranga dzingangudii kuti ndozviri kuitika nganzini dzokai kupi dzokai ikoko muite basa renyu ramuda kuita mozoronga kuenda kusika obva tadzoka tiri kugadheni takabva tatorerwa mabhaketi ehanzvadzi yangu hombe zvikanzi handisiromuona muri pamusoro apa papa saka takabva tadzokerwa tafonera hanzvadzi yangu doko tamufonera akabva ati inini ndinoda kuti akabva atoya potitora obva taenda kumapurisa taenda kumapurisa mapurisa akabva atitora episod kuti muone magariro epambapo saka takabva tatora episode ye5 days tatora episode ye5 days obva tagara ndipo takatanga kugara zvakanaka tiri pamba paya paya kubudikidza neepisode tagara pamba paya 2025 ndopaakabva auya hanzvadzi yangu diki ikataura ikati anateta zvagona kuti ndidini ndigare nemi panapa saka mwana baba warudini wana baba wari kuuya wana baba wakauya tikazi inini pangu inini wangu pake obva tatozi gore nerimwe nomwe patambugurira anofanira kudini kuparima nguva yekurima yakakwana tikarima pamuda pangu inini wangu akarima pake asi rimwe zuva ndakatora badza kuti ndipedzese kuchera makomba zuro wangu mukuru akauya akadaidza mwana wake zvikanzi moblesingi nenditora badza yenharo ndaichera makomba muroora wangu akasvika kumira mberi kwebadza ndikazi hamusi kuchera makomba apa handinomudaira chii kobva ndatanga kudzokera ndichichera nerimwe saidi kusvika badza riya rakauya nemwana wake akatanga kuti makomba angu andachera akuchera ake pamusoro achichera ake pamusoro achichera ake pamusoro akaona kuti aneta akamhanya mukicheni akatora dhishi rembeu akatanga kusima makomba angu anga ndichichera neakanga achichera pamusoro peako asima magwera ake kudaro ndakabva ndabuda ndakufamba akataura kuti munda uno ndoita zvandinoda navo nekuti panapa ndakasvika pari pasamba ndindakagobora panapa ndakabva ndaenda kumba zvakandishamisa kuti anotaura kuti ndoita zvandinoda navo mukadzi uyu akauya 2014 hanzvadzi yangu iyi yakagara mumozambique for 10 years kubva 2003 akadzoka 2014 nemukadzi wake naana 2 amwe 2 akazoberekera ipapo saka zvakandishamisa kuti arikunditaura kuti kwaziyi mushoni ndoita zvandinoda ndinoti ndakaugobora pakuti kudini iye akatouya munin'ina wake ndiye anga atanga kuuya achitorwara nemukadzi wake saka ndakabva ndatodzoka kumba vandamutangurira kuti ndozvirudini sekuru mudiki ndozvaitika pamba patakatowaka marumu edu mairi nemunin'ina wangu neumwe mwana wangu akanapo kwakubva ati mhanzvadzi yake yakabva yataura munin'ina wangu kakazi iwo taura sisako achibva paumba pangu indakushaya kuti ndoendeti kumba kwawabereki murooro unditi pasikana bva pagariki pamuda pari miki apa paumba pemukomana mudiki mukadzi wake wakutondipopotera kuti azi tonoparadzana mune zvakanaka saka ini chakamirira ndokutoshaya kuti ndoita sei ndoendeti ndopaakabva atouya musi wakamufona ndakafona senhasi mangwana chokumateni atouya auya akatakabva taenda kumba nekuti apa ndaanda kuenda kumashopu kutenga madonasi vandatomuona kuti auya vataenda tasvika kumba takamhorosana ngazi makadini makadini ana tete tikati nofarei kwazi handina zvizhinji zvekutaura ba
epanzasi apa ari peudza mukoma ake inini handinodaira tezvaranga akadaira akati varipo akaenda mukoma vanzoziva kuikaende katarana mukoma wake atarana mukoma wake takadaidzwa newana mukoma wacho zikazi hazvei kunoku takasvikapo wakagara vari paini tasvika wakagara wakabva wati iwo urugare kuronza munin'ina wangu akati ndiri kugara uvietnam zvikazi yako yakanaka here zvikazi ko uyu arugare ndakamboramba takanyara zvikazi ndikati ndiri kugara pamusoro apa zvikazi unotofanira kudzokera kwangu wakaroorwa kwamukuru ndikati sekuru makore mangani uyu akabva aseka munin'ina wako akati makore mangani munhu asi akasovha mumusha memakuru zvikazi iwo ndo wakakonzeresa kuti ziso wako wabve kupi kwangu wakaroorwa hatisina zvekutombotora nemi zvakawanda ende mupfeke zviro zvenyu mubve pamba pangu handishadi mukoma wangu wakanimongedzera kuti ende ugare mugonde ndo mauchaenda kogara uyu akataura kuti munda uya wakapuwa ndiana babaya ina handina baba mberi kwangu pa baba angu akasofa kare kare asi zvitondishamisa kuti unoti handina baba baba wangu wakafa baba wedu wakafa wakomana wasikwa rumozati umusana ndi akatoteera wakomana kuti kwazi uyei kunoku ndi baba mukuru baba wafa wakasvika wakomana wababa ake saka ipapo apo takabva tatorongedza ruchinyi zvinhu zvakuzvishoma shoma semunhu ndandavhiringika nhasi inoi ndiri kugara pavietnam kumba uko hakusi kusvikikaba kana magwero andakarima handina kana kutombokoka munda wandakarima watakatera mozambique ndiani atera wakazobva kumozambique baba atoibva wakaenda pamberi saka ndanda pekuti kubva musi watadzingwa iwo tichiziva ipanapa antoziva yangu yakanditaurira kuti takabva tati kopunda patakapiwa ndiana baba tiwakire 2 rooms yedu yatakawaka pasi paumba pako zvikazi ndiyo ende motenge mastendi ndozokuwakira ichini imba 2 rooms yenyu kana matenga stendi ndikati wo ini ndiende kotenga stendi zvikazi ndotenga stendi kana watenga stendi ndikati sekuri mabasira taimiita pamusha penyu ngoti patakawaka 2 rooms dzedu ipapapo iye wakabva atoiwa kutobata nziro chini dzimba dziya utowakawo dzake ipopapo kutowaka zake zvakanaka pane zvaipotora zvakashata saka imba dziya dzatobatana dzatokura zvikazi handishakudukona paumba pangu ba ndikati ko sekuri mabatsira taimiita paumba pangu wazi wanga wakapusa uri dzuri benzi musteti 1 inogara vanhu 3 wabva tatofamba vatadzi ipapapo saka paumba patinogara ndinogara pavietnam handi kuti ndogara paumba bashangamiro kumba yangu yandinorara ivharanda ramaikautongi ramaikabangori yandinonorara nanhangu chado chese chutorara ndakarara muvharanda ndonyaya yatinenda dzimba paumba ngeyazvikazi dzangu mbiri waroro ndo ana babapo vari papo wakatopfeka matrauza watonendebvupa wari waroro wangu wari muno changana munhu wese une chekuita nenyaya iyi ngauya patimuone hope yake Sumukai warora. simukai muya una baba uja mwari koma baba una baba uya kuwana baba wacho wari baba uyai kuwana wenyu mukuru wemhuri Baba. Halo. baba garai pachia uyadzika pasi ndiani hapana una tete tete gari pachia Ndio sumukai. mukuru
Saka ndio nyingine. Alright. Wabereki wakavokasiya pakufira sei? Akanonyanya kukura zvakadaro. Asi mushandi wani mushandi? Mushandi wawabereki. Wabereki. Wenyu mese? Wedu tese. Pane dzimba ine dzakasiyiwapo dzevabereki. Pane kicheni nemarumu matatu. Zvinogara nezvo. Zvinogara mukomana mukuru wavo. Kumudiki arikugarei? Akawaka pake. Anogara pake. Mukomana wangani? Wai. Iwe vari kuwa. Gara pasi. Mukuru wacho ndokubasa. Iwe nyaya taura nokuti yange ichitaurwa iyi yakamira sokudai. Isusu patakabva mozambique tichiuya after ubereki wake, hanzvadzi yange yakaroorwa pamukumbi diki, yakaroorwa pashoka. Saka uyu akagara pamukumbi paya, murume wake akabuda akaenda kubasa. Murume wake aenda kubasa, ini ndakazoshiedzwa nehanzvadzi yamukumbi ikati uye kuti gadzirise nyaya iri kuno mainini kutaura munenge navasisa ari kuuya nevarume vake pamukumbi pona. Saka wasi kuwirirana nemwana wamakia jeri isusu hatisina kuzwa magariro ekwamukumbi Nemasocial iwani. kuti kana tadaro takutobvunzwa kuti iwe kumozambique wanga kugara sei, which is not necessary kunyaya yedu yatinayo. Nyaya yedu iri pakuti iwe une hanzvadzi dzako dzawakabarwa nadzo, same father same mother, baba namai wane musha wavo wawakasiya, iwe wese wari tu hawasidi hawasisipo, and izvo wasisipo asi wana wavo waripo. Kana chiti wana wavo hatirevi wana wakomana chete, tiri kureva wana wavo vakomana nevasikana. Chiwanu chedu isusu chinoti kana mwana akaroorwa, zvaitika ikoko, akazwarambwa kana kuti adzoka kumba, anodzoka achipinda muimba yevabereki wake. Haapindi mumba yehanzvadzi, anopinda mumba yani. Kana tete adzoka mumusha, kana maona kuti nevakadzi venyu hazvigarisani, munomupa pake, munomunongedzera panoti pani paanoenda kugara newana wani wake. Kana achiita chifambi chake, woita chifambi chake ari mumba mani, asaite chifambi chake ari mumba mani mako. Titesa ndizi fambi dziriko dzechikadzi nedzechirume dziriko futi. Iwo kudaidzwa kunoona tezva wako hazviyo kuti uripo, hakuti fambi uri fambi wonewe, asi advantage yako chete ndekuti uri murume. Asi chausingafani kukanganwa ndechekuti hanzvadzi yako ihanzvadzi yani yako. Kana iri hanzvadzi yako, ari entitled to the same benefits dzaunozvipa iwewe semwana mukomana. Mwana zvekuti akarambwa, that's something else. Chikuru kuti zvaarambwa asi mwana wepi, wekwani. Kana aramba anodzoka kumba kwaakadii, kwaakabva. Kwaakabva ndiwo anozomurongera kuti oita sei kuti agarewo normal chete. Saka nyaya yenyu bambo imimi ndakatozvitarisa ndezvekuti hamuna kubvira mambochengeta ubereki.
vabereki imo vakomana hamuna kuchengeta vabereki, because mamuri kufa dhaya, muri kumaputo, muri kuchimoyo, muri kumanika. Kuuya kumba handi kuchengeta munhu. Chinonzi kuchengeta munhu kumupa chikafu, kuzwa zvichemo zvake, kuona kuti nhasi twakarara zuro, nhasi wamugara raitei. Andizvo ndokunonzi kuchengeta chii. Hazvirevi kuti mukadzi wako iwewe kana kwa everyday urubva kwaurubva hauna kana chauri kuuya nacho. Mukadzi ndiye kuswera pamusika, wotadza kuchengeta mukadzi, uri kuchengeta mukadzi pamwe. Kurara nemukadzi handi kuchengeta mukadzi. Mukadzi wedza ane nzara kana akaguta wese unoda bonde. Handizvo mukadzi wako chaiwa mabva kuita faiti, wamuchaya ukakumbira bonde anokuda. Saka to me bonde is nothing in marriage. Chinhu chinongoitwawo chamunofanira kungoita nekuti maugara muri tu. But otherwise kana usugara neumwe munhu muri kunzo unokwanisa kuita kana ne10 hapana nokubvunza. Asi apa uri mumba wazvipira kuti wada kuita bonde nemunhu chii 1. Saka munhu wauta bonde naye chimudi chimuchengeta. Chinonzi kumuchengeta kumupa hembe, kumupa chikafu, kumupa rudo, kumupa nzewe, kusamutuka, kusamuchaya, ndokuchengeta munhu iwowo. Saka you can't tell me kuti azi ndaichengeta vabereki iwewe 10 years uri Mozambique. Paaimuka nekurara mubereki wanga uripo, pawakarwara vabereki wanga uripo, kusvika vabereki kufa haupo, kusvika vabereki kuigwa haupo. Then wosvika wamira pamberi pangu kuti azi ndandi kuchengeta vabereki. Akatenga coffin rakaiswa baba wako ndiani? Ndati akatenga coffin rakawigwa baba wako ndiani? Haumuzivi handisi. Asi baba wako hana kuigwa. Wakatengera baba wako coffin wakawatenda. Wakatengera baba wako coffin wakawatenda here. Ndakasvika pasara ndachiti ndomba. Tota handina apa. Usapindura zvinhu zvisabvunzwa. Wakatenga chikafu parufu rwababa wako wakawatenda here. Une chawakakontributa here? Hauna. Asi chaunoda imba dzababa neminda yababa. Kusanyara kwacho isusu chimanyika chinotaura kuti musha unosara nemukomana mudiki. Sei wakasara? Iwewe mukuru sei wakatosaramo wakutodzinga munini? Munini handinodzinga sikudaro chero. Takanga tichigara tisi mumba imomo. Tigara tisi mumba imomo, wana tete wakatouya ndiwo wakatobuditsa munini mumba imomo akaziva tiri kuenda kuburojera kwatiri kuburojera. Andika urikona ndotaura kuti iwewe nemunina wako kakapane kaubenzi mbijana. Ngamwina munomerera wana tete totoya kumutaurira kuti iwewe buda muno muoroji. Tete ndiani kumba yababa wako? Iwe mabvatozvitendera. Because iwe hauna kuona tete zvausina kuona. Wana tete wakatotarisa kuti mapenzi 2 aya, benzi riri nane ngeripi? Webva unoti benzi riri nane rinokwanisa kutozvivakirawo 2 rooms ngeiri. Zvikazoti ngatitobuda haro iri rovake 2 rooms. Iri benzi homberisa remunomu. Angangona zvidzauta kuti wega waifanira wakazvifunga iwo kuti aiwa muno munhu ugara nemunina. Wana tete wari kunze uko ndowakazotoona kuti kuva nemunina ungaramba here wachigara nevakadzi wavo wachigara mumba umo. Hazviiti. Rikatipindire tibuditse 1 tisiye chii 1. But ndakutoafekti iwewe ndiwaifanira wakatanga kuti munina tisara panapa. Ini ndakuwaka papi. Wobuda ndozvinoita mukomeni. Andizvo ndozvinoita
unoziva kuti baba wako anokwanisa kunge ari kufukira nezvauri kuita chaizvo kuti zvauri kuita zvese zvinoshaya nzero zvese zvaunoita hapana kana chinobatika pa iwe uchifunga kufunga kumira pamberi pao nechiti wakangwara vaturi dofu nemira dau ndikurakidze kuti uzoti chinozi upenyu chii chinozi big brother in a family kana chizoti big brother what is expected of you as a big brother kana uri family kana uri mufamily ndiwo neutaka iwe wababa ndiweke iwe anditi saka ushandisa utaiwo kudzinga wamwana ndozvakapirwa kutaire iwewe ndiwo hamuridzi wemusha anditi tichengetedza chii wana wese hawana wako wese wedha arambwa nemurume kana asina ahura kana asina wana wako iwewe zvawakaita 10 years uri mozambique wakarambwa ndiani wakarambwa ndiani wakadii utsvaga musha wamanika wakadii utsvaga musha wamanika handi wakadzoka apa saka wamukana wakudzoka wawashata iwe kudzoka kwako ndo kusina basa kwako ndo kutori wese wozvakayosina chiro kuya koparadza zvakasiyiwa newarudziwo wanoyarudziwo zvakasiyana zvavo anoona zvizvo kuti musaite kurwira chinhu chisiri chenyu wiriranai ngokuti chinhu chikaichi muri mese pachingwa muri mese pachingwa aya wedza uchizvida kana kuti hauzvidi uye hanzvadzi yako mwana wamai yako nababa wako anodhizeka kunge ari kuwanawo zvauri kuwana izvo panzvimbo iyoyo saka imimi zvamafanira kuti hanzvadzi dzadi dzauya anditi maifanira makagara pasi muri tiwakomana kana muda wabatsirwa una tete wakaubatsira wakubatsira una tete tatafunga kuti vasikana watova nekudii toese hoko dzavo kwavo uita zvaunoita kupi kwavo noti kuti dzinga orit saka kuveterinary kwavari kugara ukadzinga kuveterinary woende imi munonyanya kuti dzoka kwawakarambwa zvinoita unodzoka kwawakarambwa hachadika munhu hachadi kuti adzoke kudii warambwa udati adzoke kudii iye atouya pamba unodzoka after how many years auya madi umudzosa musi waakauya aiwa waimudzosa seiyongo mozambique wakadi umudzosa musi uyu akadzoswa baba wake ari mupenyu ika but saka baba wake ndiani pakadzoka saka ndiwe usati tisu ndiwe baba ukaitei baba mwana adzoka zvadzokera munin'ina wake ndiye akaenda kutora akagara naye kuveterinary iwe ukadini ini ndakazotomuona akubva kuveterinary ndikatomupa mekugara ndikati rumu ispare rumu gare mukicheni ichibikire imonomo saka akazobva sei akaita wiki chete ini ndakaona asisirimo aitoti pamba paiswera asiripo atoswera ari munin'ina wacho ini ndakazoona asisirimo mukicheni muya musina munhu muspare muya musisina munhu saka kudzingana kwabveka ko uyu kwakamupiwa kokuwaka nemunin'ina wako munin'ina wako anga akumupiriko kuwaka because uyu akazopiwa kokuwaka kane munin'ina kwawakaturumudzawo ati kwamati chiti ibva chibva futi ati munin'ina kana utoratwa kwanga wapa uyu kitchen nebedroom saka munin'ina uyu akazomupirei futi kokuwaka iye aine kitchen kudhara nespare handizima shoko akaenda kotaura kuti iye azopirwe kwekuwaka kuye ini after wabuda mukicheni nespare saka paanga apiwa nemunin'ina mazuva dzingirei futi pawapiwa nemunin'ina vane zviito zvangu vari kuita ipayo vachitora magenerator vachipa varume vavo ipo pai varume vavo vanotouya mumushamu imonomo wachitora magenerator aani emunin'ina achitora magenerator saka iwe kutorwa kwemagenerator emunin'ina kunei newe ndokanga ndozvikodzero saka kana unoona kuti ari kutorwa sei usingakiri pari kubiwa here kana zvinhu zvinongosenzeswa pasina munhu parotobiwa mbudzi dziri kubiwa magenerator ndiwakutora saka ari kubiwa nemaboyfriend avo ndozviri kutaura boyfriend acho munoriziva tinotoiziva saka mudii musungise
muri kuona mudiki uyu nemurume wake saka aine murume wacho iye wachadzase kuenda kugara mumba kwemurume wake anoda kutoya achichengetwa tisu iwewe zvinei zviri kuti kwamhuri kwako iwewe kwaigara nemukadzi wako mumozambique akati gara nemukadzi mumozambique ndiya Waitochengetwawo ikoko. handiti wakatoyawo wane wana tu vamozambique saka akakuti wabarire mozambique ndiya uri konzeri nekuti umwe murume anogarire nemukadzi wake kubasa kwake asi iwe utanga uri kangana kuti ne50 years ugara musango hazvirevo izwa zvakutaura usaone chidanda chiri muziso reumwe uchazakora chiri muziso rako usaone zviri neumwe zvakashata seiwe zvako usingazvioni zvitariso iwewe zvitariso usati wapa munhu mhosva zvitariso kuti mhosva yandiri kupa munhu ini handinawo here mhosva iyo handizve handizadzi mamupa pekugara handiti uya mupa pekugara mamudzinga futi handiti imimi ndatiburisai vanhu vavo mumusha handizvo wapei kunoti iwo kwavo kwaunoita freedom yekunza maboyfriend avo ropa ravo richikupisa vanhu vadoko vari kuona unga chemberi ndiyana iwe bota hausorida here wakaguma here bota iwe haunaguma saka kana wadiki kwauri wachikuita sei wadiki kwauri wochiregera manje iwe uchindokabida wadiki kwauri woti mirai pane mubvunzo wangu chamangambire ndepekuti ani murume wake wochiuya iro tomupa futi lendi mumusha aiwa isusu yanoti wari ndine ane murume wake ane murume wake uri murume wake ndosaka wari kutoenda kuvhitira kune mumwe akachengeteka uyu asina murume wakabva kwamakundi kumuta ndiyo tuti uyu mubvisei pamusha penyu mukati memusha wenyu kana musipa mukati memusha wenyu asi mupeiwo kake pane zvababa wake panoti iye ogara ikoko mahomuta mundu agovesa fenzi yake imimi kana muda kupinda mopinda kana musingadi kumuona muregera ari kwani ndikona ndoparuvhiringika changamire noti baba paakamboya waripo baba wakauya wakataura kuti iwe mukomana mukuru iwe muganhu wako ngeuyu mudiki iwe muganhu wako ngeuyu unogumira uko saka zuro ndizuro wapedza utonga udaro ndopauri kuuya futi wauchitaura kuti iyo muminda yataumba musikana takumupinzapo uyu nemurume wake tiri kumuisa apa futi saka tizoziva kuti munhu une murume wake ari kuda uya upiwa futi irai bambo nyaya dzenyu dzimuri kumikisa muruziva bambo murumikisa nyaya dzakawanda mune nyaya dzakawanda sei iyo tatozwa kana wakadzi wenyu watopindira munyaya dzenyu wakadzi wenyu wakutosima magwere vanei neminda iyo simba racho waruri waneipi nekuti anoenda kuti mwana weipopo ari kuchera makomba mukadzi wako iwe uenda komira pamberi woti haucheri gomba ndiwo rutuma mukadzi wako Iwe izvo wakazviona zviri uzarwa wakati kumukadzi wako ndiwo rutuma mukadzi wako iwe izvo mukadzi wako akachera makomba pari kucherwa makomba akadyara pasina kuchera wakadii pindurai ndosaka ndikutaura kuti wakadzi wenyu budisai mukati ngavabude mukati menyaya idzi ndo ana tete kumusha kwavo havasi kumwana tete kumusha kwenyu kumusha kwenyu waroorwa vaizwa kumusha kwenyu wakadzi wenyu watorwa ndio ana tete kumusha kwavo kwawakabva ndo kwavanotonga wakatonga kwawakabva nekwavanoenda koikoko wozodii wotongepiwo iwo mahuri hawo asi mahuri wotongepi muri kuti hatisi kuwana pamusha bhozi mahuri vari kuita maboyfriend akati vamutaura saka tuti asi pamushande pauzi pamwe hakuna hure rinowigwa riri mbenyu ende hakuna hure rinowigwa nehalf coffin vaizwa hakuna hure rinowigwa nehafu vhesi ba rozi vhesi musawerenge nekuti hure yatiri kuiga mupristi unoverenga vhesi inoverengerwa mufi wese hure harichererwi 2 meters rinoendawo 6 feet like everyone else maizwa pamba
ukaenda kupala magezerwa aunoita iwewe ndio magezerwa anoita wauri because mari yamunobhadhara yakafanana ende kudenga kwamuri kuenda muri kunomira same queue kana mapinda mese kugena mese kana maenda kudenga kuheaven mese saka iwe uri kwasozvishamisika wauti hureyo ari kuimba akachena kudenga iwe uri kumuyewo nekuti wakamuita hure pasi panapa asi kuna Mwari ranga risiri hure iwewe ndio wanga uri hure mazwa bambo musatonge vanhu ba nekuti imi hapana ri kutonga isusu takutokuudzai nhasi kuti zvamakaita muri Mozambique kuti baba chayanoigwa iyo anodheya hazvina unhu ba saka tsvimbo dzababa makazopiwa sei iye baba akawigwa musipo makazotambidzwa ndiani vanatete iwawa ndosaka ndiri kutaura ko baba vakauya baba akataura kuti vana muchida iso uchida iso zvakaitwa nababa sei muri kuzviramba atinozviramba ndo zvatanga teedzerera saka ari kuuya futi vachichitonga futi kechipiri iwo baba wazoya futi wachichiti taakushipa awa pavanga vakatipa nemukomani ndo makuchiasikaneyo aiwa iwo mimi pamakapiwa muri true wasikana wangu ukapiwa wangu uri kuvarumewo wanga wakapiwa here wanga wamudzikisai maoko ndo reason why muri kuona baba akudzoka futi because aona kuti vana ava hawana pekudii hawana pekugara ndo sakati chikataiwo apa chiwapayiwa dii saka baba rushaishera iwo usati uyadzokererei ko iwo wadzokererei dai wo uri mumozambiki uyo adaisina kuga problem nyadzipambo musikana mwana akangofanana newe ari entitled kumabenefits aunowana iwewe ariwo entitled kumabenefits iwapo naka asi chiwanhu chedu munozwa pamuzuta chiwanhu chedu ndo chinoti pamusha anokwira muchikii muchikuwa ndiani mukomana munozanizwa ndosika dzani dzedu anopiwa uta nemusewe ndiani mukomana kwete chii musikana saka hazvirevi kuti ukapiwa muta nemusewe nekuti kwira muchikuwa wamwe wese hawasiri wanuba tiri kuteedzera tsika dzani dzedu chete asi ukaenda kuroman dutch law mutemo iwe ukapiwa juzi iye anopiwa bhachi ukapiwa boot iye anopiwa maslippers makadii ndosaka kuinzi kana munhu afa estate yemuvi inodeclarewa kuti wafa wabereki wangu aine chii nechii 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 zvobva zvaiswa obva wazi wana wacho ndewapi obva wazi ndeawa zvobva zvachizi iwe zvakadii saka ndikuti inini nyaya yenyu hainambonetsa muba inini ndinoda kutonetsa but nyaya yenyu hainambodii hainambonetsa kuzvibuditsei muupenyu yochii wasikana wapei panoti chii woita zvaurida kudii zvauri kuita ipapo ukaona munhu atokwanisa kuti apiwa nehanza dzake wotombowaka 2 rooms dzake handiti saka 2 rooms dzake dzaakavaka kumba kuti dodii Pindurai mubvunzo murubvunzo. Ndiziziya turunzi idzona idzo ipo muntu wanganyasa kuti tsanangura vakaita handizivi kuti wakadzi wakaita kana kuti wakaita seipo ba handikawitnesi zvinhu zvandisikazii wakadzi wakaita ndirizi waitinoinyotora nowamwe wese inyaya iyi ndirizi waitinotora nowamwe wese ava inyaya iyi ndiyo baba anofanira kunge ari kutaura nana baba avo ndiani ndiwe unongofanira kurongana nababa avo wozoudza wamwe taronga zvakati nana baba mogara pasi taronga zvakati zvakati kudai nyaya yetodii nyaya yetodii ukati baba wacho ari kukurongerai muri vesasi hanzvadzi dzacho dziri kurongerwa neiwe kuti muri vesasi wakadzi wenyu nana tete wacho vari vesasi wakadzi wenyu nana sekuru vari vesasi
saka wenyu chaendea Yes, ndosaka taura kuti tigadzirisirwe kuti iwona tichinakisa iwo wataure wachionawo tine nyaya dzekuti wakatosungisa nevakadzi vedu hapana sina kupinda mumastokisiba ndosaka ndotaura chiri kuti vakadzi vapinde mustokisi nyaya iyi kusaizwisisana kwavo saka usapinda munyaya dzisinei nawo wakadzi wenyu havasi wana tete wenyu unorara nehanzvadzi yako iri hakuna zvakadaro sei usingarari naye yanzvadzi uyu sei uchitata naye chimwe chechisungo chapakaita pawakamudaidza ndechekuti tichatatana kutatana kukatoshayikwa mereji inotofa asi hazvive kuti hanzvadzi yayo ndizvo hanzvadzi yako wakamboti ndikumbira kuti hanzvadzi yako kumukadzi wako wakati chii mukadzi wako wakati chii mukadzi wako wakati chii ndinokudawo ndinokudini iye akati chii ndadawo handiti wobva auya handiti kuhanzvadzi yako ndozvandikutaura ndikuedza kuti ndikuonese chete kuti musiyano uri pakati pehanzvadzi yako nemukadzi wako wakadii pahanzvadzi hauna choice there is no choice pahanzvadzi anokwanisa kutoendawo akatorwa nomwe murume iyo ukatora futi umwe mukadzi handiti kana kuti pamusoro pake unokwanisa kutorora umwe 5 asi hanzvadzi yako kana dziri 3 that will never change handizveri pamuzaruza saidi chandikuda kwamuri ine ndikuti nini ndikuti uyauya nechichemo chekuti haana pekugara nditaurei muri kufunge muda kudii iweyo baba ndopandinoti muchitibatsiro noti ini ndakamupa pekugara spare room iri apa kicheni iwewe kuti mucheye wo kana kucheya imba hazvichaitiba because mukadzi wako iwewe ari kusimirana magwero autonetsana kumunhu saka hawachakwanisi kushandidzana ba iwewe nemukadzi wako naye kuti mugarisane hazviiti vapeipawo mweya dzemababa uruti ndiso zvinobva zvabva kuna baba wakambotipa ipo paya peya ndowachadzoka futi wochitaura kuti iwe takukupa apa baba iwo ndo wakuenda una kubotoa baba ogurira usikana tauda kusvika wasikana tiwagurire pavo ndiwo ngoenda moenda iwewe nababa munoisa huku munogedzera wasikana wobuda pamusha kuti wasanetsana newakati wenu ukone minda unopuwa pekugara unopuwa pekurima handiti ndizvo here baba nzvimbo yacho yakambokura sei ndidikisinoukura ingaita mahectars 42 hectares about 2 hectars hatisi kuchibva imawapaka zvakafanana pamati iwo voda iwo unowana ungani unowana 4 asi unozoti wanowa 4 wasi umusha wanomusha kwavo handii wanobhenefita kumusha kwavo haubhenefiti kumusha kwenyu uyo kuvietnam sei utogarawo nemurume kumusha kwemurume asi mushando usingagarikiri kana ndo usingagarikiri hausei usina kugambogara hamuna kuwaka chiri kuita sei kuwaka sei asi saka uruda kwakababa hazviiti mutemo musikana kana wakaroorwa unoenda kwawakaroorwa
unless kana uri mugari here wakaudziwa here kuti hauroro iwe ndororora varume aiwa kana asina kubvisa iwe saka uri ugarire naye saka hausi kumupa here poriji nekuti hana uroro saka uri kumupine iporiji kana kuti hauiti kuwa uchachembera usina pokugara endawo wake kumusha kwemurume wako kana kutsvaga tsvaga stendi samwewo waka kana kuti kumusha kuti unonetsa tsvagai pako nemurume wako pasiri pamba pana siri saka nhasi murume wako akafuma akaoma pavhetinari papo unoita sei unomboenda here kwanodzazvo unoenda munononga saka uda kuti kutanga yadzoka wamukompera kuti uri nani ndeu dzikama hamusweri muchinetsana muta kuti pane zvintuka wakaroorwa here kana kuti murume iboyfriend saka neri boyfriend ka ungada kuwakiri kuno kweboyfriend saka iwe ungada kuti kurorere haisati yaredi murikufara pakazondoita mwana but muri pakufara ndosaka uri kudhima ndaudawo pako hanoururwa hapana mukwambuka makayamari atinodya mari saka ndopatiri kuti iye akusvikana kuti tizvimupe pake nemurume wake chikomba icho haina murume imimi pai wasikanawo uyu pake uyu zvokuti azarugara kwagara ndo makotoka civil partnership ipoto kururwa poto yauminium saka izvi anzobama ndara Baba. ndara Baba. ava sisi vakuru ava sisi vanga vakaroorwa ukwandi mama ine musha iriko nevana wenyiwa ikoko futi mamusati mawana wana waiva pandati ndine 4 changamiro 2 ndiwe munin'ina wangu wakafa 2004 panayo ndakabva ndawapiwa titaura kwamama makaroorwa muizodzoka ndine mwana 1 pandandakaroorwa mama ine musha iriko taigara paumba bate zvaaifungwa nimwe mama ine musha waona problem yandikutaura pa uyu chati upenyu humunetse kwatezvara nyechi aigara mumba mani mumba matezvara mune chii mune waridzi iye une tirera yake iye une imwe tirera yake ndikuisa tirera kudii ende wana vainawo iwowawo wazukuru wenyu wairo wacho chekanaake munin'ina wangu wakatofa wawakandipa kuti ndichengete ndosaka ndikutaura kuti imimi ndimakamupa futi kuchengeta vana vanin'ina asi pekuti agare nevana vacho saka muruti wagara muvharanda saka baba zvatakuita chidzokai kumba nevana musvike mogare pasi nevana moronga kutosikana avo watirwe panoti iwo pavanokwanisa kuwaka watigara nevana vanhu wavo andizvo chirapa ndechekudaro wana apa wana vemunin'ina vari wana vemunin'ina wangu iwo ndiwaakushorani baba ndikada kudai vanotambira panguva iyoyo ndikangofuratira vani kutamba zvavo saka nguva nenguva ndakatoona kutoti wana havasikunzviisa kana kuti vari kushorei kana vari kudidi asi nemazwi enyu chizwa yamudhara isu tachikupai simba mazine kuruma chiendai morume pamasvika zvamuri kuronga izvozvo zvamunotaura ndo zvachatambira pa
ndini ndakatozvimira kuti mazoro wozvatuda toda kuti vanhu vagare zvakanaka, toda kuti vanhu vawirira handi kuti musha ukana musha utanga kuflya mapeace order machi hausiri musha, hausiri musha, munzwa, hausiri musha kuti mukadzi wako iwewe anoitana peace order natete uyo hanzvadzi inoitana peace order neuyo uyo anoitana peace order neuyo, it means something is not right. Itai kuti musha muti muratidze kuti mune varume vari, ratidzai kuti musha mune varume vari chii, vari kutonga chii, vari kutonga musha. Zvamataura ngazviteerere. Pane munhu urikutaura uchipa imwe munhu Pana mai varume, mai urikutaura urume muri muta Muroora. pane waiti misi mukai mutotaure Simbogarai mbogarai vamwe vese timbogomerana nezvichena muri kugunun'una tauraiti muri muta tauraiti Uyai apa? imimi ndimani mukadzi wani taimwe ndo mukuuya pandakaita kugara nemudimu takaonana kumozambike mukuuya kwake kunoko musha ndinakati ngatendei mushure mekunge baminombo yakumba pandanichigara padatakavaka kukatandika ndasvika mumusha anatete ava naishale rakandifonera vakanditi uri kugara nemurume ikoko pamba akafa handizivi ndamuita sei ndikati baba ona izvinhu zvakaoma hatina mari hatina chii babamini vakabva kunoko tingazoita kunge tine zvatinoziva mukurwara kwabamini handei baba vakati handina mari rezviona tsaona dzavo tisina mari ndikati inini chitora ichi ndingatipinda mudanga nditore mari yangu yemombe nditore mombe titengese yana ndakasevha mari yekuti ndigone kuti kuzoenda kumusha ndakasvitakura pamwe mwana wangu namba 2 ndikapinda mudanga ndikatora mombe ye ndikatengesa nesikinani kuti ndikwanise kuuya kuzoona bamini mavo ndobva tauya pamusha tasvika pamusha ndakapa vana sekuru hanzvadzi yamwene sekuru Seremani vakasvika ipapo ndikati sekuru tauya shuwa kumusha ndapadi ndakuona asi ndakasiya musha kuti ndakasiya musha kumozambike sekuru vakanditi inini pano pamusha ndopamapogara musha unoyu wanga wapita kunge domo musha uno uri kurojeswa musha uno uri kuita sei saka inini ndimi mauya nevana vanokwanisa kugara musha munomo ezviwasha auya tremo auya chigarai pano musumudze musha ndakazvitendera ndikati aiwa hazvina kuipa sii hama dzake dzataura vakabvisa midziyo yanga iri mumumba chinhu yakasiwa naamai vakati guvanise rini amai nini wangu tikakwanisa kunge tichigara bamini vakanga vatovakapawo parutivi sekuru mukutaura kwavo vakati kicheni inoyi yasisi vangu ndimi muchagara imimi ndimi mune vana kuti zvingazonetsana mai nini kana vane mhuri yavo sekugara kwavakaitawo vachange vachizoona kuti vangaita sei asi pari zvino mai nini ngavagari muspeya umu voshandisa kicheni inini semunhu mukuru ndakakwanisa kufunga kuti kwete hazvingaiti kuti ndingabvise vanhu vanga vagara vari mumba mubedroom regai ndivasiye varimo saka ndaishandisa kicheni nechi nebedroom nespeya tagara mazuva nemazuva tete ava vanga vari kumba kwamukumbi vagara kwamukumbi satetewo ndizvozvo tatakagarisana ini nhau yavo vakanga vachitaura handinambobva ndabiwa nanatete wangu vainditi ini ndikaenda kumusika ndatsvaga kuendawo kuti ndirarame zvakaoma murume asina chaanacho pokutangira kutsvaga hiso ranga rakaoma mazuva iwayo ndichienda kuhuni ndichienda kumarecho vanatete ava ndofunga vakasvika pakutora mapureti ainge ari nani acho iwayo votora vokwidza nawo kumba kwavo kwamukumbi mapoto ndaidya sadza rakatsva rokuti vaitanga kunotanga kuisa hufu pasi poto dzakanaka vatora ndikati aiwa zvina mhosva ndamunhu mukuru nokuti imba iyi haisi yekudi yekutanga vanatete ava vakataura vakati isusu taunzwa chembere mumusha munomu chembere ine vana vayo yauya kuzotitadzisa kuti tigari kuchengetwa nehanzvadzi dzedu handina kuda imimi wenyu vana munowangari ndinongu ndine 4 shangamisi uri kuvatano nanzani ndine 4 kumatano kwamatani wese ndio kwamatano wese ndio kwamatani ndakatobereka vaviri kumozambike vaviri vacho ndakazovabereka asi ndakazovabereka ndatodzoka kumusha
ndofunga pakaitika nyaya dzokuti ndanda kuenda kumusika vaingofarira handina chavaindibatsira nacho tetawo zvinhu zvakaoma ndichidya seso zvinotema seso ndichidya nevana vangu sadza ndikapiwa nenharaunda nedzimba 5 dzavakandipa ukananira vese vaya vakakomberedza vakabvisa bhaketi ndikararama asi panguva yekurarama kwangu ikoko ndakasvika pakuti huni dzandakutengesa idzi kumanesi ndekei ndichitsvagawo mari yekuti ndikwanise kunge ndichienda kunotengawo madomasi ndihodhi vakatanga kukriyeta nyaya fitaona tete vangu ivavo vakakwanisa kuudza murume wangu yarapo tikwanizizvo mukadzi wako ari kuhura ari kutakurwa nemota achienda kuti achienda kunyanga achiita sei saka adaro murume uyu aizotaura futi ndakarohwa nemurume ndarohwa nemurume vese ndofunga vakasvika pakuputsirana ndikarohwa inizvi kusvika pokuti ndakatadza kuti ndoenda kunowanda kunani saka pakaitika 3 days pachiitika fight yanga yakaoma masikati aindaimbomira-mirawo kwakumanheru ndobvasvika tekaona mukumbi vakazonditevera ndarohwa nababa vakati nditevera ivava teta na mukumbi akabata tochi vana teta vachindirova nemupondo nanhasi ndine injari yandinayo vachindirova nemupondo kudare vakanditi iworova pasi utese pamusha panapo kwajera chihure inonzi mandikabheji inei haihuri iwe inei lokera kwavakabva hausi mandara musha medu iweyo vakandirongedzesa zvihembe zvevana zvazvine tsvina zvainwa muzuzu ndandisina sipo murume asinawo mari asi kuti ndiwache ndisina kandichuta tunhu pako ndikasumuka zvishuwa ndikaenda kuhodhi mutare kundikanoita 3 days ndiri muhodhi mutare ndagara muhodhi mutare memwe ndakazobudemo ndobvaanzi endai kupolisi ndaenda kupolisi ndikataana pana zvakaita titongoka vakasaina kunodanana nemupurisa mwainzi Dada mupurisa iye akazotondiudza akanditi aiwa tete wako haubudiriri ndikasumuka Stende chimuvai. So. Nyaya dzemakudzo handidzo dzedu ndikukumbira kuti muzaorisha akatangira nyaya Guys, make good time to Basiro. isusu tatiri kuona zviri kuratidza kuti imimi navateta handiti hamukwanisi kugarisana ndosaka tiri kuti ngawabve apa imogara kwenyu wana tete ogara kwani ndiro zvatiuda izvo kuti toziva tona tete usamboti tete unoramba muchivhura musha uri pandakasvika inini vanga riri domu zvezvatatuka vana bamunina vanga vachirwara bamunina vanga vasingakwanisi kuchengetedza musha vanga wane zvimiti zvazvirimo saka muri kuti ndida kubhadharwa hangu musha kushanda kwandakaita musha imomo ndakashanda ndikachenesa musha voda kubhadharwa kana ivo rana tito chibhadhari ndiene kusha kwangu musha kuripo murume wangu ndina hana mari yekwanisa kuvaka musha imi murume muchimuda murume tinomuda pachangu ni murume wangu ndinomuda saka kana modi ndakuenda muruti aiwa inini nokuti kubva bekutanga chinhu chinochangamira kana ndine nyaya dzekuti ndakanorara mujeri changamira nenyaya natetawo savagara havasirimi iwe unoda vanhu here iwe unoda ani saka kana ndichitadza kugara zvakanaka vachindisungirira ndiwo vakauya mushame wake kudiwa is a two way thing handiti unoda uchidiwa ndizvoka ukaya mumushame wanhu mune zvemo iwe wanga nemusha wako uri independent usina tete uri mumozambique handiti watotaura wega kuti vana tete vakafona vakati munhu iye akapira ikoko hati ndo wataura kudaro wakuti uya nemunhu uya mugare kupi uno iye ndozvo vada kubhadharwa kuti udzoke nemunhu yako yako yandi akuchitenda ndine mashoka ndinotaura nateta ndichikuirana navo tete vangu vakandiudza vakati nini Naiguru chimbozwa. mabreak mind isusu dzimwe nyaya dzese idzi dzava dzekuti masvika pfumba dzogara pasi marume aripo baba aripo nanatete vamwe nevamwe munobatsirwa kuti nyaya iyoita sei because chandiri kuona ndechekuti imi hamusi kuona kwatiri kuenda isusu patiri kuenda ndepekuti taona kuti hamugarisani sataona kuti hangatigarisani ndosata kuti tiseparetai vanhu ava handiti kuti imi mokontinya nemusha wenyu nechii zvizomamuja awobva apa woendeswawo kwavanogara kunoti kwani kwavo imimi mose haakutozi hatina kuti imimi bvai pamusha ai tati awa ngawabve pamusha apa waisei kupi pamwe kusiri papi chete chiri ndechirataura kuti vana baba tiende mugari asi imimi kana maanowo zvimwe zvenyu makuda kana masuwa kukatandika yaimwe nyaimwe because imi pamatotaura ndine umwe musha takavaka kukatandika
izvozvi kunani hatitoziya makapwanya here sauda kuenda ndosaka titi mbuya akati imi chigarai pasi garai pasi azwa zvichemo tazvizwa hatingamazvizwa avana baba adzani murume wemukadzi traimo mukadzi wakamurore wakarora iri mukadzi wakarora here mukadzi akabvisirwa mari iri rutende riyo rutende makabvisirwa mari kana makabvisirwa baba chiendai muite meeting itaita sei yatati munoite mupewa vasikana kunosikwane kwavo wabve mumusha umu kuitira kuti mushe muite sei mugarisike zvakadii zvakanaka waroora woitawo free mudzimba dzevarume wavo iwo woitawo free nemaboyfriends avo wari kunze kwetii musha handizvo ndiko zvatiuda chatiuda isi kugara zvakadii zvakanaka handizvo muri tumuri imimi izvo yavasikana haticharurama tikufunga zvekumashure handizvo tiri kuti tizohanzvadzi kana makawaka there are two things pane imba yemakawaka munokwanisa kuti hanzvadzi kombanzeta imba iyoyo yobva ita yake handizvo wokubhadharai something kana kuti imi mafunga kuti hanzvadzi yaiti handizvigoni munokwanisa kupwanya kana muda kushandisa zvinhu zvacho zviripo moshandisa zvinhu zviri kunovaka kwamapiwa right zvotopera handizvo